Hello, could you say guys? Could you say muri boy could you say kwa muri koko? Nhasi ndakatombofungira kuti ndinopauya palive apa guys. Day rangu ranhasi ranga riri full of drama, chete. Waona manje day rangu ranhasi ranga rakaoma. Ndambofunga kuti tichaibata live ndabva kupinda manje kana kutorekodha tumaclip handisati ndatombotanga. Papa but ndichaita story time yaitika nhasi. Ndabva ndoitira kuyoutube, ndoita I think that would be 6 p.m. Zim time ndopa ndichaita because ndichati nonokei kutanga maybe live kuitira kuti ndiwanewo time yekurekodha kupi yekurekodha tumaclips. Wana yekurekodha tumaclips. Zviri sei Trish Popoto, Melka Mupemi, Josephine Mamvura, John Kula, uri sei Meme Power Mutazu, Maslinyax. Oh, Kevin Danger. Did you say Kevin Danger? Eunice Gatawa, zviri sei uri sei Eunice. Besta Muchando, uri sei Cat Mart, kuri sei Star Tarumbiswa Mpofu, Zolisa Piri, Tafadzwa Evaristo, Mami Ninko, Manguwe Murimi, zviri sei. Aiwa Kevin Dongo sichitauni. Kevin Dongo ka brother kangu waka. Nyasha Makonese, zviri sei. Ruva rashe Frauzi Kaukau, Memory Nyamupigo, di kuri sei Linesi. Pakangosvika 5 minutes atenge singachamhorosi. Linesi Utiro, Vimbai Chikwaya, Lawrence Moyo. Oh, Lawrence zura unozopinda. Handina kutiza unopinda nhasi. Nhasi ndinetori nestory time yatika nhasi yakaoma. Nhasi kwaitika madrama guys. Nhasi ndaperforma. Nhasi. But tumadrama twangu twandinenge ndichiupdate zvangu kuyoutube kune avo vari kuekera. Yasiyana nezvatiri kuita panapa. Uku kuti takapedza mastory times andiri kuita panapa. Saka tangoisa chero tumastories, any tumastories. Tanaka Mugano, zviri sei. Violet Mumba, kuri sei. Precious Funani, Judith Gombi, Anastasia, long time. Anastasia Doikyor, kuri sei. Warova Anastasia, uri sei. Pasca Mahapa, kuri sei. Nole Mutanda, Rosaline Mazaruram, Precious Samembere, Nyasha Kings, Francis Ndakumorosa, Slijin Nyembam, Chipo Maitar, zviri sei. 5 minutes asadza kuikira. Godfrey Makonese, muriva kwa Makonese irei mimi. Makonese pamiri apo ndipo pamunobvera. Ganas Nyax uri sei. Miranda Gumbo sei. Ngatimboona 5 minutes katanga tova ndatodi. Warova Anastasia, warova sikamboiti. Sheila Muswaka, Sharon Mudzengerere uri sei. Lady Poshi Milioni, zviri sei. Jimmy Muzinda Mupeti, zviri sei. Tambu Jani ndakumhorosa kandi ndakumhorosa ere Tambu Jani. Ngoni Maposa, tione Wubet Nkala, kuri sei. Ndopa muri paekera Pamakonese. Muri padzimba dzipi dzacho imi. Uri panani. Chimbondiudza. Alright, ndiudze vanhu 2 vemamakonese. Ndokuti ndizive kuti uishuwa. Ndiudze vanhu 2 vari mamakonese. Kana kuti ndiudze family 1 yanoziva kuti vari popular mumakonese ndivanani. Angeline Ndebele, Victoria Mutswisha, zviri sei.
Pauline Zambu, Tracy Ruben Rokobo, Hilda Nyakabaunda Kumurosa uyu, Kudzichikwenya, Ashbai Muchai Mutunu, Memem Jirise Tinashe Kasamba, yes, who betting kala. Koti free, Pamakonese Panani, Panavatete vangu irapa. Panavatete vangu here, guys, 5 minutes dzedu dzakwana dzekumurosana ndikachirega nditange story time yangu asi rega ndise disclaimer yekuti guys pandiri kuita story iyi because ndatoona munhu angouya from nowhere akakomenda kuti Maziza haana basa. I didn't even say anything bad about my places aya kana kuti nditi kwakone vanhu vairoya. I'm not saying that. Big disclaimer, because I think vangu vanofunga kuti ukangonyora title wakutoti nzvimbo iyoyo yaiva nevaroyi kana kuti yaiva nechi. That's not the purpose of this video. Oro kuti kunhu ikokoko kwaitwa zvinhu zvisinganzwisiki. Nope, it's not like that. It's a big disclaimer. Saka ndatoti nditaura because vamwe vanogona kunge vachikuziva kumanzvimbo vazofunga kuti pamwe ndaiti kumamisha avo akadero. It's not like that. Big disclaimer, guys. So now chirega ndichikutaurirai zvakaitika manje from Harare. Ndati kuHarare akwakusina madrama akaitika because now we are talking about a city yekuti vanhu vakasiyana siyana vanenge vane tuma life twavo hapana nebasa nekuti uri kuite chii kana muchitongoita zvimwe zvinhu zvamunenge muchiita muHarare ka mungomind your own business kana ngoti ndo makuhaya maraini ikokoko manje tasingazvanyanya kusvika zvedu because taigara tiri mukafong kong gedikedu keke ndo matanyanya kuda. Saka uku manje kumamisha ndo kwaiva nemadhirama handiti. Saka kumamisha kuriko kwaiva nemadhirama ndo kuchange kukanyanya mastories angu echi uyuyuyu andichange ndichiita atori nemaepisodes because kune maepisodes ekuti pachikupane kumwe kuchikoro chandakatanga kuti ndichiwana zvakaitika. I think ndaskipa the topic ndachifanira kutanga nekuti kutsvaga kwandakaita temporary teaching kusvika pakuti ndada kunotsvaga basa rehouse girl ndo yanenge yachifanira kutanga, then iyoyoyo yatanga yozopinda pakuzoenda kwandakaita kutemporary teaching. But maybe ndogona kutanga neiyi ndoita sei guys, help me because dzofanira unoita interconnect manje. Ndochinja title handiti ndozongochinja title after live. Saka regai ndikuudzei kuti chii chakazoita kuti ndizonyanya futi kudii ndizoguma ndakutemporary teaching. Saka chatomboita back ndatoikanga mwayo ndatoifunga nawo kuti chizoita ndizoguma ndapane chikoro ichi chii chakaitika. Zvakaitika ndezvekuti shamwari yangu yandaikudza davinda nedi kushowground isina kuzotora yakauya kumba kwedu akati apply kunotesei kuti muinde kuchikoro. Ndobva muno apply so kuti muinde kuchikoro kuSouth Africa. Panguva iyoyo ndaisitorinawo mari handiti ndisina mari kudero ini ndakati ndichaskipa iyi ndozobatanidza kuti brother yangu payaipinda futi zvinongovhengana ndisina kudero ndakatanga kuapply but brother yangu ndo payakandipa mari yekuti nditange kuita sei kuita zvaidiwa zvacho because ndasina mari ndasingaendi kubasa. Ichinipa mari ini ndindaizofamba nemapepa iye taifamba nemapepa angu nake kuti ndikwanise kuapply nzvimbo yekuenda kuchikoro. But zvakachitika manje ndakabva ndashayiwa nzvimbo yekuita sei yekuenda kuchikoro kuya ndapuwa maregrets iye bvapuwa futi regrets. Ndodada sei ndadasiyana nazvo pandakamboda kukuita ndakuti bhandi dzacho dzikudiwa panapa dzakawandisa chirega ndita sei ndikuite iwe uite hako kura brother yangu iya nemari yake yaitekisa yovhenda but iwe uite hako then chirega ndiisire apa ndokondinya kune kuti chakasa kuti ndiinde kuteaching yekumamisha chii. Vedwe ndakafamba ndichitsvaga basa every time because brother yangu akasvika pakuti saka vareke ndikandidzibatanidze muno maybe ndichamupfuura 1 hour. Brother yangu akasvika pakuti pane kutoyekera kumabasa kwacho kunetsa hausi kuwana basa saka chingotsvaga chero remumba rekukorobhariari yamudzimba chaimo. Zvakachiitika ndezvekuti ndakatanga kupinda mutaundi handiti vedwe nzvimbo idzi dambudziko ripo ndekuti ndasingazozi kuti ndekupi asi chandaiziva nje kuti ndaiti ndikapinda mutaundi ndine coin ndazifanira kuchengeta rimwe coin rekuzoti ndizobuda mutaundi ndichidzokera kupi kumba. Saka ndapinda mutaundi muya ndaigona kungofunga kuti saka nhasi ndofamba nekupi ndabva munomu ndakabata zvima CV
ndakambonobuda nekunemwe kovhe ndiri kumusoro kuya ndichiti ndikaona mota dzevanhu guys apa ndatofunga mai vavo ndakavaona inenge ngeri chechi yeroma but handizi kuti ndo kunonzi kuti kusaidi kokwa but I'm sure ndo kunana kovhe ndirikoko kana kuti chii kana ndaresha ndiregererewo ndobva ndavaona ndikasvika ndikamira pamota pavo ndikati ndokuti kutsvagawo zvebasa mai vakati kutsvaga basa rei ndikati chero zvikanzi rei ndikati chero remumba chero rechi zvikanzi wakagumira fomani ati form 4 zvikanzi wakabuda nemanga ndikati ne8 zvikanzi tione maresults une maresults ndikati ebva ndavaridza zvikanzi ndinoaplya kunursing iwe unotoita nesi iwe ndikati ndinoaplya kupi kunursing kwacho ndasikatombozwi kuti ndiwane address yekunoaplya kunursing ndoiwanepi I didn't know even kupolisi chaiko ndingasikatombozwi kuti address yekuti ndinoaplya kwacho kupolisi zvoitwa sei ndasingazivi ndobva mai vati unoenda unotaimira manewspaper because ndaipane maadress acho ndisika newspaper handina wotaimira manewspaper ndikuti saka newspaper iroro ndaizorwa nepi rinenge rine advert iyoyo vadharainge manje pane vanhu pavaitengesa pepe aizombotengawo manewspaper chitsvaga chii tuma-adverts nekuti chii vanhu vainde kunoita sei atsvagowo basa inditsvakawo basa vakawanda vaita zvokutengesa saka vaitsvagawo mabasa saka ndaipinda every day mutaundi imomo mai mwana asi ndazodero manje ndakaguma ndachinja mupaka ndikati mutaundi mune mapana chandiri kuwana ndofanira kuenda kwakaita kumadheodheo kwakaita kumasabhabha kuya problem handizi kuti ndekupi kuti ndokumount pleasant ndokumount mamount chiko madheodheo aya guys kune mount pleasant kune mount something madheo iwaya mamount something iwaya ndaiti ndapinda paya ndotanga kungoinda nezhira guys ndichingofamba ndopa ndikazwa kuti saka muno munyika yakadai Harare mune dzimba dzakaita seidzodzo guys kuti loni inenge yakaita green yakadai kuti heji inoita seichamhorosa munhu memwana vanhu vanenge varipo paya vachisakura mapundo kutori nemawekazi anenge aripo akatopfeka hovhorosi yeblue ndoti ndovhunza ndoti nai vedu kune mount nemount chii futi kune mount pleasant nechii futi kusaidi kokoko mamwe akangodero mamount something akawanda ikokoko ndokwandaifambira ikokoko ndichipinda handizi kuti ndaindepi ndichingofamba ndaifamba kusvika shokwa dzopisa ndadii paya tasvika kuya ndirikuona dzimba waiti kudai imba yacho wanga usingaoni kuti saka mukati ndo munotori neimba yacho imomo usingaioni pakaita mazijiro mazikuru anenge akanaka imi ndokwandaifamba ikokoko nechibheke changu chaiva chinhava chandaitongoona nacho ndikatoti chibheke ndatoreva nhema ndaitova papabheki rekwasipari riya ndora ndaiisa maCV ndotanga kufamba ikokoko ndichitsvaka basa ndoti ndotsvagawo zvebasa onzi otsvaga basa sei zveisi kutotsvaga kuti tinoita touyawo kuyekera kwete kumount down wanhambusi muHarare usandirevera nhema mount down nhambusi ndorova mutaundi kunana mount chii kana ingori mount pleasant saka ndokusaidi kwacho kwandainda ikokoko ndokubva chii ndadii paya ndaiti ndikaenda nediviri ndoti uku ndakakufamba uku ndoti nhasi regai ndichina nediviri ndinofamba nediviri ndoti regai ndiende nediviri ndoinda sekuti ndekunzwa ndobuda uri kuuzeti kuya ndichifamba veduwe ndichifamba kusvika mumwe musi iyi yaitova road yekuti ndakainda nekuya kunenge kune state house kuya guys ndigombobatwa ndiri kusaidi kwekustate house guys ndakabatwa zvandakaita indasingatozivi kuti ndo state house yacho handidi kureva nhema I didn't know kuti ndo state house yacho ndiri kufamba nepapabheki rangu ndichitoona unikikini idzodzo maflat aya aringa arikwainda vanhu vane mazaiva ndo papa akawanda ekera nikirikini papa akawanda uyu inonzi chiko zita racho masatellite dish ndo mazava anga achangopinda ndaimazivirepi no handipinda handikuzivi kwambo kutaura hwangu handikuzivi ndobva ndadii paya ndadini paya ndatofamba nechipapabheki pangu ndapfuura nemukati vanhu vemaflats umu ndingariwana basa rekuti ndingatsvaga handingamboriwani ndaida kunyanya kwakaita mazidzimba kuya ndokwandaingofamba chiwekera ashanzi yangu ichitisimbisa chiti ndanotsvaga ikoko unonditevera manje achinditi ndokupa mari yekombini ndanotsvaga ikoko apa ndichifamba ndichipinda muya mukati momo memwana ndokubva ndangozovekana ndangobuda mumwe musi nezistreet rakakura ndadero manje ndobva ndati mazigamutiri ndikafunga nyaya yevaka aisarenda ndikati saka mazigamutiri anenge achingoindepi ndokumira opposite state house iya
Tamira pepe ndiri kuona asi ndakaona sekuti pane vakaita masoja kumusoro akati hameno saka ndikati chirege ndita sei sezvo uku kusingafambiri vanhu regai ndikurose ndondofambira divi iroro hakuna vanhu vakawanda ende futi handifungi kuti ndingamboita dambudziko rekuti kana ndikangosangana nevanhu ikoko ndaigara kudenview 3 ndati ndaipinda mutauni ndosanga kufamba neshoka ndaitofamba neshoka zvokutosvika pasi peshoka pakurwadza zvandokutaura nezvazvo izvozvizvo ndokuchibva ini handida kuziva kuti ndinoda kunokurosa kuti ndifambe ndiri mujinga kuya kunenge kuri kujiraho restate house guys handakana kumbozviziva hakuna wakandiudza kuti hakufambirwi handina kuzviziva ndamira paya ndikati achirega ndikurosi ndokukurosa road izvo kuda vaive vanenge varimo muya vakaita masoja vaive vanenge vachigara vari mudivi muya kuda vaitondiona zvangu ndichita madhirama angu paya ndadero paya ndatanga kutofamba nechipapabheki changu ndikutofamba ndichienda akuti kuda murumu yenge yatuta muchena nezhara ndichitoteuka pamwe ziya ndichitodai ndichinda handitombokuzivi kwandainde kokoko ndachingoinda guys ndainda kungoti handizi kuti ndiri kuindepi ndozoti kana ndanyatsaona kuti panapa ndichagoni ndozotanga kufunza vanhu kuti kutaundi ndekupi ndakudzoka manje ngozi dzimwe nguva ndaigona kuzorashika kuti ndabva nekupi ndotanga kufunza kuti kutaundi ndekupi ndichibvunza ndichifamba neshoka ndidzoka kuti mutaundi because ndasina mari yekuti luxurious yekuti ndinopinda neekeraguzo nokuda kwese kwandaibuda ikokoko neshoka ndadero pepe ndaonekwa nemasoja maiwi zvanzi iwe uindepi zvikanzi ndikati ini manje ndakatoti tikada kutoda kumiswa nevanhu ivava vakatomisawo ini zvangu munhu ari kutofamba nemadhenda ake pano uindepiwe ndakavaignowa ndikotoramba ndichitozvifambira nechipapabheki changu apa ndakasingafambisi ndaifamba zvishoma nezvishoma ndadero pepe masoja umwe musoja ndobva angobva from norway handizi kuti akabvepi musoja iyeye ndobva makore avoid kutaura makore because ndikataura ye manje ndikazopesanisa pachange ndakutora dzimwe nyaya futi ndikataura wrong ye ndakazviona kuti vanhu vanozokutanga kuti he kutirana nemakana kuti vanokuita hold accountable saka I avoid kunyanya kutaura time because handidi kuzonzi he watirevera nemaka kuti wadi handidi vanhu ndakavaona kuti pane vamwe vanhu vanongomirira just to actually remind you kuti saka pawati saka avoid kutaura madesi because ndogona kupesanisa handiti then ndadi pepe ndobva musoja uya angoti dzi from nowhere handikuisi kuti akabva nepi musoja yeye akauya pai kanzi iwone ausikuva kuti kuda mwoko ndikati ndikuda mwanani ndakabadanyembera kunesika ndikati ndikuda mwanani zvikanzi wanga kuda mwanzi kuri ndepi kwauna kuzviwa iwe ndikati hana kuzviwa zvikanzi chimira ipapo ndobva ndamira ina ndakambozvamfunga guys ini chandaingofunga kuti ndichotsvaga akichikwali ndakuchitomubvunza kuti ndikutsvaka basa ndikutsvagawo zvebasa ndozvandakabva ndaita musoja yaya mani ndikati ndikutsvagawo zvebasa zvikangotsvaga basa ndikati so kutsvaga basa panapa ndikati ndikungofamba nditsvaga basa chero kwandie ndawana zvikanzi iwe uri kutsvaga basa pano here iwe guys ndikati handina kuti ndikutsvaga pano ndikufamba ndichingotsvaga basa ndozvandiri kuita zvikanzi unoziva kuti uri kupi iwe mwana iwe ndikati handizivi kuti ndikupi ndiri kungofamba zvikanzi pauri panapa chimbomira utarisa zvikanzi chichaunacho mupepabheki makomo ndikati macv zvikanzi tioni ndobva ndavapa vhuravhuravhura kudai zvikanzi ndozvaungoti nazvo ndikati zvikanzi nzvimbo ino hautombozi kuti inonzi chii ndikati handitoizivi kuti inonzi chii ndangoekera zvikanzi wabvepi bvandavaudza ndikati kabva kugrandview zvikanzi kokunogwasvika sei ndikati ndachingofamba neshoka ndichingofamba ndichingopinda mukati ndichitsvaga zvikanzi akakuti ufambe nedivi rine ndiani ndikati handambonzifamba nedivi rine nemunhu ndanga ndichingofambawo pana ndichifamba ndo padabudawo nezvino zvikanzi saka apa ukabva pano uda kuindepi ndikati ndikabva pano kana zhira iyoyo ndodai yondotenawo kana kuti chii ndikangoonawo kune mazidzimba makuru ndongonodii ndondotarira kudaiwo so kuti ndokwanisa kukona here kana ndoramba ndichidzira zasi kana ndoita sei zvikanzi saka uda kutondokona ipapapa ndikati ndoda kunokona kana zvichita kuti ndikone kudai zvikanzi saka pauda kuendepi chaiko kuti nzvimbo yauri kutsvaka inonzi chii ndikati handisi kutsvaga nzvimbo ndiri kungondotsvaga chero kwandiri kungondotsvaga ndochii ndo zvandakabva ndavaudza paya imi vanotomudza vanhu kava mumwe wamene kwangana
kwanga chibva zvikanzi yapano emi pandikatanga kuona kuti this is real ndokuna ndikuya pano ndokuna mumwe wari kunzi kwa mbama uko aiwi tikati saka ndiri kupi right now handiti tikanzi pastate house tikati pastate house zvikanzi ndo pauri panapa tikati saka ndoita sei kuti ndisafambira kunoku zvikanzi unoziva here kuti uri kuona zvikanzi tendeuka uone uku tiri kuona vamwe vari kurwa mbama uri kunzi uri kufamba nekupi vamwe vaitaka kutoonyerwa vobva ipapo vochitanga kumanya asingazivi kuti angachitsvaka bhasikoro nekumanya nebhasikoro akasenga pamusoro apa veduwe ndo pandikatanga kupindwa nechando manje tichiona vanhu vachitomuka zvikanzi saka iwe unofunga kuti vanhu vese vari kufamba kumhiri uku kwezhira vanopenga iwe ndiwati wakangwara unofamba nekudivi kuno ndochemere ndoita sei ndakuramba zvikanzi ndatokuhwira tsitsi kungoti zvoni uri munhu wechisikana chete ibva pano uchimanya izvozvi guys ndakanga ndichipuhwa bepa rangu papabheki rangu iroro ndamanya manje ndazivei kuti zvoni pandaida kunokona kwachoni ndaizondokona futi ndichinobudira ndichazoita ndichiita hamene kumwe kwandakazondokona nako kunenge kwazokataka like jiraho rewhite soo kana ndisingareshi gore roro I think kumeso kwangu kana ndisingareshi paizondopera magamutirika paizondoekera pachoni ndo paizonzi zimwe zirhodhi raidai hakuna futi vanhu vanyanya kufambeko kana makombo anga asinganyanyi kuauna ikokoko ndo pandikanoenda U10 kudai so tikati tega ndikurosere road ukoko hakuna imbofamba ari ikoko indo kwandakandokona ndakunokona ndichienda nekoko I didn't know kuti rinenge richingoita ziendana kuenda iroro zijira huro iroro ndasingambozivi ndokubva ndazongorukira apa ndo pane zigedhi memwe pakazara vanhu vanga vari pipapo vechi mauniform ndikati handiteuki handiita sei nyange wakaita sei ndichatangotanga kumanya ndichiinda veduwe ndikabuda ziya ndikati nhai Jehovha chandawira nekuno apa kuti ndiinde kuzasi kwacho kuri kurehwaka ndeti ndikatanga kutarisaka veduwe kwanga kuri kuri ende kwaungasingambooni kana imwe mota yange ichitene ikoko ndakainda ndikati zvikanzi ukamiswa usamira ramba uchimanya uchinda chete ramba uchimanya ndakamanya musirichiroro ndakamanya zvokuti ndakabva ndati ndichatsvaka basa ini ndicharitsvaga futi yekera ndikirini ndicharitsvaga zvakare indauya nendehongu saidi nhasi that was my worst wrong 10 pandaitsvaga basa rangu rehouse maid muzimbabwe ipapo kwandakazondobudira nako handizi kuti kwaiva kunonzi kuchii nekuti hakuna kana imboita activity ikoko not even 1%. Ndokubva ndazondobudira kumweko hamene rakarakaita zifenzi rakangonakanaka kunge vanhu vanotamba matesesibho ikokoko kuti vachii handitohwisisi kuti kwainzi kuchii ikoko ndabuda pepe tikati ino ndogara papi kuti mbozorora apo ndaiva nemvura ndakasangana chigubhu chemvura ona kuti kumbosenga chigubhu chemvura kuti nditiwo ndimwe veduwe apa nyota yandikiya ndoiwa nepitepi yekuti tinomwe mvura chitepi ndibomwa mvura tamanyiswa ukoko ndamanya ndaita hamene kuti ndaita marathoni yemakiromita mangani ndichimanya chete ndichifunga kuti pomwe ndichasara ndichiteverwaka ndamanya paya ndasvika kuya ndikati I think kunoku hakuna uchamboyamba achimanyisa vanhu ka tadii ndasvika kumusoro kuya ndasvika kuya ndobva ndaona chii ndokuchibva pane mumwe munhu akatanga kuslowa mota yake kana ndisingareshi munhu uyu inenge aenda kucricket kana ndisingareshi neuniform yandakaona handizi kuti waisapota cricket kana kuti waitamba cricket I don't know kuda pamwe waitotamba cricket asi ndisingamuzivi nekuti zvecricket ndaizvizivirepi TV yacho yataiva nayo yange yaitongoonawo mashawazi utofunga kuti uri kuseri kwetv ndiani mukati imomo metv yoyo kuti saka unonzi yekera zita rake wacho riri kutaurwa bhufesi yake yakaita se kudandiwa ndakasangana nayewo munhu aitamba cricket ndokubva hambisa mota akati mwana uri kuindepi ndikati ndikutsvaga basa akati uri kutsvaga basa rei ndikati remumba rekorobha ndakandomuudza kuti ndikutsvaga basa rekorobha mumba akati kunogere ndikati zvikanzi wabvepi ndikati ndabva mutaundi zvikanzi kunogarepi ndati ndagara kugrandview akati kunoku manje unoriwana sei kunoku vanhu vazhinji kunoku vanenge vachigara vakakiya magedhi plus kunenge kune security hakuna munhu anombokuba basa kunoku ndobva ati une maCV here ndikati zvanzi aripi ndamupa maCV ayaya ndiri murodhika hakuna kana mota dzakawanda dziri kufamba ikoko guys kunongori nezvimota 1 inofamba after 30 minutes ndo yaingova ikoko ndobva anditi izvozvo zvinhu ndiri kumboenda kwandiri kuenda ikoko hamene kuti ndokuda kutraining here gore iroro guys I didn't know much about zvevanhu vanoita zvetraining zvevanhu vanoita luxurious life yavo ndakasingazvizivi
ndobva anditi unoziva pamagrosa kudande kuMount Pleasant wacho kana ndakaresha place mundiregerero asi ndona sekuti kudaireva kuti Mount Pleasant magrosa mene kuti anonzi chii magrosa acho neikoko kuda anonzi Mount Pleasant grocery I don't know zvikanzi unoziva pamashops here ndikati handipazivi zvikanzi ukatora zhira ino chirega kuenda nekumusoroku chiinda nekukuku ikungoti unfortunately ndiri kuita sei ndanonoka ndaikwanisa kutokusiya chii pamashops pana mai vari kutsvaga vanhu vanobika sadza unokwanisa kuita sei kuinda papo wondotisiya CV rako nokuti vanototi bhadharei zvakanaka saka vari kutsvaga vasikana vanobika sadza ende pavanonigirina apa panoita sekutoti pakaita kunge kabha but iwe unenge usingashandi mubha unenge ushanda kumakicheni nekuti vari kutsvaga vanhu vaitozvitaura kuti mukanzwa vanhu vanoda basa rekubika sadza mundiita sei mundiudze ini ndokutanga kufunga ndikamira pepe kubika sadza ndikakoniwe indaimona bhodho size 6 kaini kwedu kwagutuku ndaimona bhodho size 6 richibuda sangana bundu ndikakona unomona sadza ndobva ndatanga kufamba mai mwana pepe ndikubva ndati ndidirecte ndakafamba but pandakasvika pepe ndakafamba ndasvika pepe ndopandakati kunokuzvo ndokunenge kune mota dzinenge chingopesana kwakanaka kotoradza kuti now waakune different place guys zvikwangwani zvinenge zvakangonyorwa mhene kuti zvezvichiti Harare here kana kuti zvezvichinzi Fourth Stick zvezvichinzi Seki kana kuti zvezvichinzi chi zvakangowanda zvikwangwani zvanga zvingori ipapo zvakadirector uta mazifenzi akuriko akangodei kukura mimwana nemazibuilding angangorikoko nemazikapa kangariko nemazibango angaripo emota memwana isikati saka magrosari rehwa nababa ava ari papi ndobva ndanomira ndakamira memwana pakati peekera pepe dzimwe dziri kuindako dzimwe dziri kuindako ndokunomira pakati tikati saka magrosa acho ari kupi ndakamira tikati uku kusure kwakuna chinhu uku hakuna vari kufamba neukuku mota idzi dziri kubvepi kurire kuti tisimbize zivi idzi mota dziri kuindako dziri kuindepi nana kuziva kuti mota dziri kuindepi tatarisa idzi tikati obviously direction iyo inoita sekuti kuda ndokutaundi kwacho nokuti ndokwandabva kwako ndobva ndatarisa kuti uku ndabva kwako saka ichi minzi kuti uku kutaundi uku hakungamboiti kumagrosa uku ndatarira pepe tatarira kuzasi uku kuri kungoinda mota magrosa acho akunyatsa kuti handisi kunyatsa kuwisisa ndikati tirege ndiinde direction iyo kuda ndokune magrosa acho nekuti uku kwandizi kuti kuri kuinda kupi ndobva ndadzika kudai so ndadzika manje I think problem ndakaita ndaifana kudzika nerimwe divi iri rekwa left indakandokrosera nekudivi rekwa right unfortunately ndakrosera kudivi rekwa right ndakagamwa nevarungu vaiva vakagara pazhe vachinyatsa kumwa guys vanenge vachimwa coffee vachidai so place iyoyo guys I don't know kuti kunonzi kuMount Pleasant magrosa here kana kuti avenues ameno kuti kunonzi chiikoko kunika life mai tikati I think ndaregwa kusiriko saka ndonosvika ndichivhunza kuti chiipapapa hey ndobva ndashaya kuti saka inondoita sei ndati saka inondoita sei manje pepe ndobva ndati too late ndamira pepe ndatarisa vanhu vangoti murestaurant iyoyo taona pakazara varungu vanga vari vatema vanga vari very few ende vari very few ndikati ndinosaka ndovhunzani chirungu chacho handichigoni kasika ndovhunzani tondovhunza upi munhu mutema wacho handikutoonapa kuti ndinomubvunza I think varungu vangu ndasina kuvajairawo ndaona uyaya mutema anga aripo anga akapfeka magirasi ndikati excuse me inondoendapo kunomubvunza kuti chii because tebho yanga akagara nayo yanga ine murungu vaitorya vachimwa tii yavo aizvidachide oisadigirine apa anga akabhara kafo anga akabhara mamu4 kudai so makumbo ake akamakrosa kasaka ndonobvunzani tikati kana murume wandirevera nemao ndokujutwa kwandaitwa panapa ndadirectwa wrong place ndikanga mboyozonzi unobikira vanhu sadza varungu vakazara pano akana ndikati inondiita sei ndobva ndafamba pepe ndokuramba ndichidzira ndaramba ndichidzira pepe ndakazondobuda ndamune imwe street yandisingatombozivi kuti inonzi street yekwani ikoko papa at this time aona sekuti ndanyara ndokumbodzokera kumba ndadzokera kumba futi ndadzokera kumba following day ndakabva ndati ndoda kudzokera street riya randakandosiyira riya randakanoona marestaurant ndimbotsvaka kuti pakanzi ningirikini pakanzi chii kune uyuyu kune
kune magrosa ndokwandaida kunotsvaga kuti ndepapi pachoni. Ndokubva ndadzokera futi ndakatora almost a week ndichimbotsvaga kudivira ikoko ndichaiwa, but this time manje ndada kuti no ndofanira kusinga chigubhu changu chemvura chandobva nacho kumba chinenge chakafrizawoka ndoiputira nenewspaper so that chando chacho hachinyanyi kuita sei chikoto chacho hachizokurumidzi kunyungudika. Ndoputira nenewspaper, ndaputira nenewspaper chigubhu changu chemvura ndozotiwo zvikasikediwo che50 cents kana ndadero ndaifarira futi porcupine ndoisa mubheke mangu ndotofamba kana ndanezhara ndorya. This day ndakazoti ndadzika ikoko ndakazoona kuti ndokunenge kune vanhu but magrosa ndiri kumashayiwa. Ndaingotenderera one place but magrosa ndaimashayiwa kuti magrosa acho ari papi andaitsvaga ndichimashayiwa. Ndokubva ndaita sei ndazobuda ndakune rimwe rakaita zistreet raivawo nevanhu vakati wandei vaiita vachidzira ikoko kumakuseni ega ega bva ndakutotanga munhu akuenda kubasa ndaitomukirawo totanga kufamba nemakonda ndaizondosiyamba kuti ivo vanenge vachipinda pavanenge vachipinda vanhu vaive vanenge vane maworksuits. Inini manje ndangosara ndandoga kusvika kona dzakumatenda kuchaoni vanhu vanenge vachitoshanda kamudzimba vese vasvika kumabasa kwavo. Musi uyo ndanyara inini kati kana ndokubva ndaita sei ndokubva ndatanga kunigirikina ndobva ndandogara pane rimwe zimba ndikaona kuti this street hainayo vanhu vanokutanga vari street stereki. Ndobva ndanogara paloni paipai ndakanatsa kugara ndakatora newspaper raiva mupaperbag mangu muyama ndobva ndanyatsa kuriwadzira paloni iyoyo hamene imba yani iyoyo ndoya ndakandogara ipapo. Ndagarapo ndobva ndatanga kumwa chikasikedi changu nechimvura changu ndokutowadzira paya ndokutotanga kutorya ndikati ndombozorora ndanyara. Ndakadero manje I don't know kuti uyu ndiye ona wepamba apa here guys. Andikuziva zvakaitika manje usiwo zvakaitika ndizvokuti munhu uyu waiita kunge fesi yake muchinese kind of anga asiri murungu anga asiri aiita kunge muchinese ndomaonera ndakaita. Akamboslowa mota munhu uyu asabva arola ngirikini akarola ngirikini windo rake remota ndobva anditarisa kudai so ndobva ndamutarisawo kudai so kafunga kida chanditi uri kutsvagei ndobva ndamuti ndiri kutsvagawo zvebasa remumba ndozvandaifunga. Adero ndobva arola mota ndobva windo rake ndobva azoita speedometer yake ndobva ainda ndobva ndasara ndiri paipai ndobva ndati chega ndisimuke ndibaya but ndikati ndinotodzokera kumba here chega ndimboenda nekumusoro uko. Ndobva ndakaenda nekumusoro kuya ndobva ndikambotozoona vamwe vanga vari family yange yabudisirwa zvinhu pazhe kumadhehodhe ikoko ndikatoti saka vanhu vekunoku vanotobudisirwawo zvinhu pazhe kutogara kutoti mibhedha neproperty dzose. I think kana singatoresi dzatiwo about 2 families andakasangana nadzo dzatsikadero. Ndobva ndati aiwa ndakutodiscover life guys. Ndaita ndichitsvaka basa ndaitanga kuonawo a different lifestyle ndasingazivi. Ndobva ndazomboenda futi amene kuti chinzvimbo chainzi kwakwasiyana nekumadhehodhe kune mazidhandadha uku kwakumaflats uku kwakune maflats but kwaiva nevanhu vanga vakawandisa ngati uku basa handiri wani uku kwakanyanya kuwandisa vanhu ende kunoita kunge like kagetoship but kuri kumaseb kuri kumaflats kwanga kwakawandisa vanhu ikoko ndikati change route. Ndobva ndabva ikoko ndachinja route ndatanga kumboenda nekwakaita kunge kugomo ndo pandakamboona futi rimwe raita kunge handisi kuti inonzi chii kunge ndo macomplex acho iwayayo munenge mune same design dzemba maimanga makanaka munhu imomo ndichiona nekumusoro kudai ndichiona I think ndo kwaizoona kune mazimota akawanda evarungu irodhi iyoyo yaingova nemota dzakanyawanda dzavanhu guys. Ndakambozomisa mota yevarungu ndakamboti kana ndakunoona kuti mota dzevarungu dzikubva kupi ndokutanga kukwidza negomo riyeri ndobva ndanoona entrance kuti varungu ava ndokwavari kubva nako nhaye kunoku kuti nditi kuma-avenues kwaigara shamwari yangu kuma-avenues ndogona ndichikuziva harisiro direction yacho direction inono ndokuna namount pleasant amene zvichiinda kumusoro kuti kwainzi kuchii kumusoro kokumusoro ndaingoramba ndichidarika ndichinda saka handizi kuti kunonzi kuchii koko kwandaizodarika ndofunga nekuna namount pleasant kuya ndokubva ndaita sei ndatanga kumisa mota kudai ndichi mirai ndichivamisa vachiti vakadai kundiona wobva warorora mota dzavo wobva wowedzera speed. Ndobva ndati kana naye Mwari varungu vacho havasi kuda kumisa mota dzavo saka ndoita sei bcause ndaitofunga kuti pamwe ndogona kutanga kutogara mumacomplex aya ndichitotsvaira zvangu dzimba dzevarungu ava ndichigara manje. Ndozvandakatanga kufunga kwanga kwakanaka kuni ikoko zijira uro racho kana sikakanga raiva riri regrey
Grey kudaruka paiva nemazimbabwe waya akada ranga rakangokura richiinda zicomplex roro guys ranga rakanaka but chando remember at that time ka dzimba idzodzo dzanga dziri the same design most zvokaita macomplex aya kuSouth Africa yakuti complex idzi munenge mune zvidhina zvezvebrown and the same setup. I think ndo zvazvaga handakwanisa kumupinda hangu mukati momomo because kwakune security ngesingaiti ndaingoona ndiri pashe kudai but kunogara kwaita sekuti kunogara varungu vakawanda but handizivi kuti kunonzi kuchii. Ndikati kana ndanyara handisi kuti ndoendepi ndichatoguma ndatobuda kamuHarare macho ndichingofamba ndokubva ndadzoka ndichidzokera futi pakudzokera kumba ndasingachazozivi manje kuti mutauni ndodzokera sei saka ndaifamba ndichifunza kuti kutauni ndokupi agezi ndo muHarare mandai ndakatabva kumusha ndodhirama rangu randanda kuita rekufamba nditsvaga basa rahouse maid ndaifamba ndichifunza kuti kuHarare nemutauni ndemupi kumarket square ndekupi ndikutsvaga mutauni ndorosvika ndobuda mutaundi muya ndadero pepe ndo pandaizoti chifei 50 cents changu cheche ndozokwira kombi ndoinda guys kusvika ndati kuna motion handichadi handisi kuriwana basa racho nerehumaid rachoni ndobva ndazonzi nemumwe munhu hashanzi yangu anotevera uye vaona imwe advert yakanzi maids wanted kune vaya vanoadvertisa munewspaper ka meno manje vanhu avanga vari dai ndaiziva masitidzi asi kudivire kunana okay kuya ndo kunana uyu kwakune chiofisi ichocho kare guys ndobva ndatovati indanotsvaga basa uku because ndandakufuma ndakagara ndikati handichadi ndanyara hakuna roda kundimisa ramota hakuna futi roda kundipa basa racho saka ndodii ndobva andiwanira ipapapo ndobva ndainda mutaundi ndine form 6 ka ndine form 6 guys inini I think nhau yakuti ndezoti ndichika varungu because ndasina kukurawo navo saka ndasina kuzvijaira noti kuti izvonekera chirungu chacho nikuda ndasingatori no confidence yekuti ndogona kuti my name is here saka ndandisingatozvina kuzvijaira nyengo zvokuti ndandine form 6 zvasingashandi ndasinawo kuzvijaira saka hapana pandaikwanisa kuda kuti physiology ndisingagoni plus handakukurawo ndichitaura chirungu chacho saka hapana pandaizombochirevera nhema kuchigona ndadii paipai tainda mufloor iyaya atori folo huri ndichofungwa ndikuinda ndiri ndoga guys takasvika pakazara vanhu vaitsvaga basa rehumaid iroro yaitova kampani kuchonzi hello vanhu vachiita sei vachifonirwa kunzi kwakati kutonzi maid ari kuuya kwakati indaingogara pepe hakuna kwandaimbonziwo kwakati I think vanga vava nevanhu vavo manje wazoti plus ndasina experience yehumaid vanhu vekuekera kwaya vaitoziva ende mamwe vaitodanzira kuti iwo takudzosa because murungu akomplaina kuti hausi kuita zvaunoda vamwe vanzi iwo takudzosa because toda kuisa kwakati ona manje saka yanga itori an agents I think kare kacho ikakako kare guys like more than 10 years ago saka I don't know kana office iyo ichiripo kati hapasina takamira pepa vanarejista vananzi but waibhadhara wanga usingaoni mahara waibhadhara yekuti maservices I think ndakatobhadhara handina kubhadhara $25 here ipapo ini kana kuti handida kuzodzokera because nyaya $25 ndakasvira ndiripo ndakagara ndichida kuona kuti zvaita sei vanhu vachoinda vachiwazotorwa vachonzi ndeupi utonzi utobuda votoinda vamwe vaida kana kuti mamaids anenge ari kana kuti 6 utobuda votoinda vanhu vachiwatotorwa votoinda saka inini saka ndichariwana here ipapa ndikazongosiyana zvikakati kana nevanhu vanenge vari koko apa munonzwiswirai makagara muri ipapo because murungu anogona ngouya anytime auya anytime oita sei ototi ndikuda nhingi saka kana usipo hauriwani basa racho tinotora munhu anenge aripo saka ndezoti ndogoenda kumba here vanhu vacho vemamaids vacho vakauya vakademwe vevasikana vabasa vakauya vakadamwa indisipo ndinotoruza futi ndakagara paya ndakasvita 2 days ndati 2 days ngati kana motion kana hakusi kuita hakusi kutomboita kutoita sokuti vanhu vane experience yekuti ndikarevera nhema kuti ndogona kusuka magirazi emasilingi evanhu ndozvigonera kupa handizvigoni because vanhu vacho kutoita sokuti vari kuenda kumasabhabha futi iko kwandaitsvaka kuya ndakatanga kuzokurya futi takuona kuti vanhu vari kudzoswa ndikakoniwa basa after 2 days vakakomplaina vakatoda mumwe ndikati kana shamwari vanhu vari kuita zvokunzanzi wakadzoswa kana ndingambeiti izvozvo ndobva ndagara ndobva ndakazvinda kutemporary teaching but kutemporary teaching uku manje yange yakuita sekuti netsei mazuva iwayo ndobva ndaenda kutemporary teaching ndobva ndaishayiwa unfortunately ndasingaziva kuti paholiday ndopaitwa mainterviews
ku education office kuya kwandakakureverai kuti mutauni kuna fourth kuya vaita ma-interviews ende vaita zvinhu zviri fair maonero andaiita masiwo angu. Saka pasvaika ina ndauziva kuti paholiday vanhu vangatoita mainterview vatowana nzvimbo, waita interview you pass or you fail wotopuwa nzvimbo paholiday ipapo panovhurwa chikoro woinda. So zvakachiitika manje ndezvekuti takatozoinda after zvikoro zvavhurwa. Saka patakaenda pepe guys waiswera uripo because waifunga kuti nzvimbo inogona ngouya futi yekutembera tichingu kuti kune munhu akati ari kudiwa izvozvi. Vadero manje wototi pana ane chakati vaibuda kuti pana ane geography here onzi ndiri pane onzi tione mari dzawo wavapo onzi chiuya waona nzvimbo kakati wobuda kuti pana ane maths here, maths ndo dzanyanya kudiwa, pana ane maths here unogona kuchita maths dzechiuya uri kudiwa wotoenda, pana ane science here, these two subjects science nemaths ndo dzanyanya kudi kuva easy kwanani ende vanhu vaitotsvagwa vachishaikwa. Saka manje ndaisingazokwanisi kuinda kuti because ndatiri vanhu vemaarts mazuva iwayo handiti. Ena ndambozwa kuti mumwe musika in my life ndichazoguma futi ndadzokera kudivhita kuita munhu wemasciences. I never dreamed about that. Nekusha kwandaita ikoko tadi paya ndagara pane kunzi apa ini ndaitova nebioka biology ndaitova nayo biology ndakaita biology neintegrated science dzese dzese ndakatopasa, asi pakavhunzwa kuti pane ane science here ndairamba ndakagara pasi because ndaiva nebelief yekuti mapasira ndakaita biology nezveuyu zvacho zvemasciences ka I think it was by luck. So ndaiva nefear yekuti ndikanzi enda unozvidzidzisa ka ndichazvikoniwa. Because of that andamvura ndasimudza ruoko kuti ndine science. Kaya kupata kwandakaita ndaitotya kutosimudza ruoko kuti ndinadzo science ndaitya. Geography dzainzi pana ane geography here ndaiva nadzo asi ndaitya kusimudza ruoko because ndaitya kuti ndozozvikoniwa ndasvika ikoko ndozvandaifunga. Ndagara paya vanhu vese vari kungopera vachinda ini chandaingoda kundodzidzisa ishona ndoyoga yandaiva confident nayo kuti shona ndaida shona kubva ndiri form 1 kusvika ndasvika form 6 ndaitotora even uyu maprize eshona ndaitobuda kuti prize ndazoreva nema patop 3 yaiya ndaitodanidzirwa ndakatombodanidzirwa mamwe matemu kana 2 or 3 kutonzi patop 3 yeshona kumastream yedu ataidzayo ndakatombobudawo. Saka ndaiva neconfidence yekuti shona ndorova shona tinopedzerana ndo yandaida kudzidzisa chete shona. Maona manje tadi pepe veduwe hakuna imbo yachinzi pana ane shona here hakuna. Guys 2 months ndakagara guys nothing. Kusvika manje ndazoti kana munoreva nhema ndokubva ndabva. But zvandakaita manje pataikira pane vamwe vanenge vari masekretary, kune vamwe vanenge vari vakawanda kueducation office, kune vanhu vakawanda vanoshanda ikoko, kune vanhu vanenge vachiita zvinhu zvakasiyana siyana. Saka mumwe musi zvakaitika ndezvekuti takatogara tatakutozikamwa taiva tiri 4 ende tese tiri 4 taida kunodzidzisa shona. Hakuna mumwe munhu aida kudzidzisa any subject except shona. Maona manje ndokubva tichita kutozana kutoti mangwana uri kuya here totosimbisana ndikuya apa munhu waindipa mari yechiyema kombiyani yazvanzi yangu anonditevera inini angasanyima because aida kuti inotsvaga basa usagara pano inotsvaga basa. Tadi pepe tito everyday taingomukira kuti tiite kunogara kwaizombonaika kwainayo toenda kunogara mumadziro taibva makuseni kusvika ravira tichitevedza madziro paeducation office mamusingadzingwika vobudonzi ko muchakagarira musati maona nzvimbo toti hatina. Saka vamwe vaiti munofanira kuramba muchiuya pana kusvika vaita get used to your faces ndokuti vakupei basa. Kati no problem tine patience idzodzo touya takati mboya tiri 4 kusvika pa4 wedi ndikati 4 tigani totakazara tiri 4 because vechi5 vaiva vamwe sekuru ava vakatosvika think vekueducation office vakasvika pakuvati sekuru imimika chirega muone zvauzvo zvakuitika iko zvinezvi muchasvika paretirement age muchiri temporary teacher because pachikoro apa vanhu vanga votovati mudzidzisi nembiri. Saka vanga vane more than 10 years vachiita zveutemporary teaching asi vasingakwanisi kuita kucollege nekuti vachitanzi handiri kukoniwa kuenda kucollege. Saka I remember that term iyoyo vanhu vepaeducation office vakatogara navo vakati hazviiti kuti mimi tichikupai temporary teaching. Moona manje neage yamakukombita nayo, what we can do is imimi baba imimi kana zvichiita tikubatsirai kuapply muinde kubrevet year teachers college because hamungasviki 10 years muri temporary teacher
It's impossible. Izvozvi zvimane 40 kana singatoresi kutoti vanga vasati vane 45 years here baba vavo vakati kwete hazvigoni makanyorera kusvika mapedza masubjects ese munawo zvese munazvo chiri kukonesai kuti muinde pabevhe chiyology chii baba voda kutanga pa mareasons ukanzi vanhu papa no hazviiti indai kucollege hatiti kutokunyimirai nzvimbo iyo indai kucollege ndobva thingi vakatozobatsirwa kunocollecta mafomu if I'm not mistaken as much here vanhu vachiti kune huro kune chii but zvandaionawo hangu panguva iyoyo vaizobatsirawo kana vaona kuti no this is too much ndopavaizokupusha istereki kuti no haungarambi uchiuya kuno kuzoita temporary teaching iwo indai kucollege ukoko ndo zvavaizoita especially district randakaona raidero kupusha vanhu kuenda kucollege idistrict iro remuharare ini ndakaita rekuglenview ndikaita raiona nezvekugoromonzi district ndikaenda kune rekwazvimba but randoziva kuti raiadvocata vanhu every time every now and then kuti indai kucollege vanhu imi zvinhu zvichakuchinjira indai kucollege igoromonzi district ende vaigara vachitaura kuti zvamuri kuita izvi muchazvidemba dai maenda kucollege ndo zvavaigara vachiita pese isusu but zvaiitika manje nenyaya inangu personally ndofila kunge kaupride keke kuti I've got a degree inini ndakazvimirira ndisingazozivi vamwe vanhu but ndakazvimirira ndonaso kuti pride yekuti I've got a degree ndo imwe yaizotikuwadza after saka apa paregai ndidzokere kubefore taane madegree zvekuzviti zviya I've got my form 6 zvakasvika pakuti munhu wese angava neform 6 competition yawanda iwe uri kungomira neshona yako tasara tiri 4 pepe vedu taenda kusvika tabva pa4 tikaenda pa3 tikabva pa3 tikaenda pa2 tikabva pa2 ndikaenda ndikasara ndiri 1 ndairamba ndichishingirira ndakati hai munogona quit kusvika ndikatogara pepe like vamwe baba bva vadarika zvikanzi ko nhasi uri wega ndikati pamwe vachiri kuuya zvikanzi mamusati maona nzvimbo nanhasi zvikanzi CV rako riri kubva ndavapa results ako ari kubva ndavapa zvikanzi saka vari kuti chiive mumaofisi mukati vari kuti hapasati paane nzvimbo zvikanzi hazveshu hapana nzvimbo because nzvimbo dzinopera chi waiziziva here kuti vanhu vanoapply paholiday ndasingazvizivi ndobva vatotanga kutondibvunza kuti unogarepi ndobva ndatotaura ndogara kugreenview kwati kumaraini kwangu ndogara kwakati vatoti vatotanga kutotaura nyaya nababa vai vanga vechikuru zisingamboiti baba vavo ndobva vatoti atokwa kumaraini kwangu bva vatotanga kutondochipinda chechi yeSDA ava baba ava ndo vakasita kuti life yangu ichinji chinzwai zvakaitika manje ndobva vatonditanga nditi asi kamutupo wako unonzi chii ndatovaudza ndikati ndo mutupo wangu wakati zvikanzi titori nemacrash kwakati bva vatonditi uri muzukuru wangu iwe ndo zvakabva zvatanga kuitika bva vatoti uri muzukuru wangu tonditi sekuru ndo ndatoti maita basa sekuru zvikanzi chinda umumu unofotokobva vaenda imomomo unemwe musikana aifotokopa bva vatoti uyu muzukuru wangu mufotokopere mapepa aya for free handakuzobhadhara mari yacho ndanga ndisitorina yekuti ndifotokopi vavanditi siya maCV mangwana chirega kuramba uchidzoka kuno nokuti uona iko zvinezvi mari yako ichapera uchikwira kombi chirega kudzoka kuno utsvaga basa chigara kumba ndakavasiyira CV ka ndokubva ndagara first week hakuna wakafona second week hakuna wakafona foni yandaitova naye ipapapo kwakusati kwanyatsa kuva nefoni ka ndopepa inzi uchitenga line rinoita kana kuti $100 line mazuva iwayo ndaitoshandisa foni yehashanzi yangu dzimwe nguva kana ndopinda mutaundi ndaenda nefoni yehashanzi yangu yakutira kuti pakufonirwa kana kuti kana kune vanhu da unosangana navo ndaitombokumbira foni yehashanzi yangu unonditevera upiwo zvefoni yako ondipa foni kana ndatokangana kutondibvunza kuti uri kuda foni nhasi here kana kuti hausi kuda muona manje that's how close I am nehashanzi yangu zvekudero ndodi ndopinda mutaundi pepe nefoni yataitoshea enda asina foni ndo zvaiitika line raiva rake zvese ndadii pepe ndagara ndati kuna motion yayo ndodii handitasi kundoita sei kutembera chinhu zvaramba saka ndoita sei motion akati continue this time usaenda kuya kumadheu kwawaenda kuya chitsvaga basa chinzwai zvakaitika mumwe musi kune vanhu vamene vezvirongwa zveredhiyo vaivai radio 2 achazikarazvikarezvi pane paibo anaunzwa zvaianaunziwa saka mani kuti munhu akataura kuti chii ndobva this program vaiita zvokuti vanosiya nhamba ndobva ndatora nhamba dziyadziya ndobva ndadzifona tadzifona nhamba dzemaredio I'm not even lying radio 2 ndo inoteerwa isuka up to now vanhu kumba kwedu vanoteerera maradio 2 ndo zvavanoteerera havo dzimwe tasingadzizivi handiti ndokubva chii
ndafona namba dziya tafona namba dziya manje ndobva vanhu vati kune munhu unoita se ukutsvaga basa uri kutsvaga pane kapo iri kutsvaga mushandi webasa tikati vatatoenda kuna motion chifara kuti ndinge ndawanirwa basa kunyanzi kune kapo iri kutsvaga munhu webasa vatatoti uripi munhu wacho tikanzi uri kusunning dale ndozvavakataura baba kati kusunning dale saka inini kusunning dale vatapoti kusunning dale kwacho ndekupi handiti ini ndasingazivi kuti kune departments ndikati saka ndicha kusunning dale wacho ndofamba sei ndobva handi director but dambudziko rakaitika manje munhu uyu wakanoti director bozi ivo vaya nebhasikoro ina ndauziva kuti munhu anga nebhasikoro raaitofamba achichovha maona manje ndokubva aita sei atanga kusese guys achiti kapo yachoni ndi pastor mapastors vanhu vachoni vepentecostal church veve ndo mapastor achoni kati saka vanopinda chechi yekupi yemunomu here mutaundi ikati kupi vatanga kutonditaurira kuti vanopinda zvakachipa background pese pandaifamba ndaitofunga kuti pamwe ichechi yakaita sekuti maroma kana kuti andandajaira iyaye ndobva remember ipapo taitofamba ndobva ndaona chechi yanga iri yegreen ndikati atata kusvika here zvikanzi takutosvika aitonditi takutosvika vedu wetakafamba taigukwira kombi tikati hatikwanisi kukwira kombi rezvikanzi kobhasikoro rangu ndorita sei nevanhu vaye tadii pepe tafamba tikatofunga kuti ndokereke iri kurehwa basa kati indofunga kuti saka ndienda kutogara nemapastors saka it means chigara pachechi kudero ndienda kutonzi uyu unogara nemapastors ipfungwa dzangu dzadzodiudza izvi kana unogara nemapastors ogara nemapastors ndinenge ndatopinda machena kapa tazivei kuti vanhu vave ndeve kudrc handazviziva tazovambuka chimwe chikova tazobva kukeko kwandaifunga kuti ndochezvikanzi hapasiripo tikasaka ndekupi zvikanzi takutosvika aingoti takutosvika kusvika ndanyara takafamba ndokubva tazokurosa kudaiwo takurosa pepe zvikanzi dzimba dzavo kusunning dale kwacho divi rachonika kune dzimba dziya dzechiti like unovhura gedhi rako itongoimba hamene dzonzi chitaipi yacho iyoyo kuti mindoatonge like a cottage kind of design yachoni ndo zvadzakaita department ratikaenda kusaidi koko tasvika paipai zvikanzi pamba pavo apo ndapandasa pamba pepe ndatasarainireriye hakuna kana vanhu vanyanya kufamba ikoko tikati ayushuwa tiri kusunning dale zvikanzi kusunning dale tikati zvina kushata tauzoona ipapa nezvimatoitoi zvimapurema zvazviri pashi anoka padhoo pepe vauya ranga rakakiwa kagedhira vauya vabuda tikuna munhu akubuda munhu guys kandikati munhu weyelo handisi kushora vanhu kana kuti pandoda kukuudza emphasis yekutsvuka kwangu kwakaita munhu yellow person akavhura dhoo ndikuti munhu oda kuti ndishande kune vanhu vakadai ndakarohwa neana ndikati yo vabuda mai vaive ndeve yelo umwe wacho anga ari kumashure kwacho aita semurume wacho ndewe yelo umwe wacho ainzi bamunini wacho ndeve yelo every family is yelo indazvitarira pepe ndikati ndimbokwanisa kuvashandira I cannot vatanga kutaura vachitaura nechirungu chavo paipaye nechishona vachisanganisa zvakabhenda kandiye musikana wando anchikudzaya kuti musikana webasa watakawana uyu ndobva vatanga vachindiinterviewa mai vaya manje but ndaiva ndisina confidence chirungu vatanga kuti iwewe tinenge tichikupa mari yakati ndobva ndavati brother yanga akanditi make sure kuti ukasvika ikoko unovaudza kuti ndine mainterest ekuzoenda kuchikoro so that hamuzonetsani but atanga kutovati the first thing inini ndoda kuzoita sei ndoda kushanda but ndeda kuenda kuchikoro pamaweekends iwo mai vaidanzira kuti I allow you kuenda kuchikoro handirambi asi maweekends ndo atine chiri busy saka sunday yega yega unofanira kunge une vana muchechi and you are obliged kuti uende kuchechi atinoenda ndo ndabvunza kuti chechi yenyu inonzi chii varamba kundiudza kuti chechi yavo inonzi chii vandati sei musiri kuda kundiudza kuti chechi yenyu inonzi chii handiti apa ndaiturikirwa uyu ndiye wanga ari interpreter uya vamuzvina mutashi webhasikoro ndo interpreter ini ndichitaura nechiona ndichidzosa ndikati aiwa vabvunze kuti uyu inini ndinenge ndichizopuwa mahours mangani ekuti ndiende kuchikoro kwangu kwandida kuenda ndikati maybe ndida kuzostadana neherench house yaikurumbira handisi kuziva kuti ichiri kukurumbira like zvaiita kare here yo kunzwa kuti paherench house yo guys yaikurumbira zvaiva zvinhu
ndikati yes ndida kuenda kuranch house patanga zvipicture ndichitoshanda pamba pepe but ndakapfeka uniform yangu every weekend ndichibuda neuniform zvikanzi but tichikupa kana kuti half day woenda kuchikoro wodzoka ndobva wati isusu with our own food, then you cook your own food, you don't mind, but I will have to teach you kuti food yo inobikwa sei yekunyika kwedu. Kati zvikanzi hembe unowacha hembe dzevana vangu avanga vari vana 2 nechimwe chicheche kanzi vana vangu 2 unowacha navo unodziwacha tine spare room unovata imomo sogara nemunin'ina wemurume wangu nditarise munin'ina wemurume wauyo anga akangogara pepe achitofijita ndofunga aitoti ndariwana zidzambu ranganganga rakapata rekuti ndikariti jambu roti how high I don't know ndokubva achizvinzwa mai mwana akagara pavheranda pepe baba vanga vakagara baba ava ndio vanga vatori like a pastor mukuru wacho asi kanga vari humble person munin'ina wapastor ava mai we vainyatsa kuzvifila vakati ngoti hai ndio zvaiita zvokuda kuita friendly but ndaitorya ndakazotorowa nebhombo manje panzi unoklina house yese ine about 6 rooms unomuka by 5 am unongoamuka uchitazvisengati ndozvigona but ndakati ndozvigona zvekumuka na 5 am apa ndasanambozviita ndikati ndozvigona zvekumuka na 5 am zvikanzi vana vangu vanogezwa vanoitwa sei ndikati ndozvigona futi izvozvo ndozvigona futi zvikanzi unogona kuaina here handigoni zvokuaina zvitorisi mandiri hazvisi mandiri noti kuti handigoni but ironing ika neni I think ndinogona kuisa mapono 3 zvikanzi ndozvigona futi zvokuaina izvozvo ndozvigona zvikanzi nechikafu izvozvo ndikati mukangondidzidzisa don't worry ndozvigona futi ndogona asi you should also allow me to go to school zvikanzi techikupa mazuva I think vaiti techikupa $45 ndivana ndoda 50 zvikanzi no hazvite tokupa 45 because nongochigara panapa weekends will give you off but most tofanira kuti uinde nesu kuchechi kati no problem ndokubva vati chechi yedu hatisikukuudza tinonzi chii because izvozvo zvesini newe saka hamudi kundiudza kuti svondo yenyu inonzi chii asi moda kuti ndizoguma ndaakusvondo kwekoko musi wacho how is this gonna work kasingazi kuti chechi yenyu inonzi chii no problem ndozvigona kanzi saka tokutarisira rini ndikati mogona kutonditarisira kana mangwana chaiyo apa ndiri kuzvita it's a secret between me and my brother tingori 2 mwamuzi wangu ari kwakumba kwavasi kuziva kuti pandiri kubuda tiri kuti ndatonda sei ndainda kundotsvaka basa reumaid. This I will never forget this day. Mai vangu akachema ndasvika kumba ndaudza mai vangu kuti mama ini ndakuinda kundoshanda as a maid. Vangu akatanga kuchema akati maid ndikati kugara hakusi kubatsira everyday tikange takaramba takatasana panapa nyaya iri kunetsa nyaya guys chinhu chinoita kuti mufaro uinde nguva zhinji even muri a happy family pane panonzi ndokumbirawo zvedhora rekunotenga chingwa joy yese inogona kumbodisappear nekuti kuda dhora racho panenge pasina. Sipo yapera kunzwa kuti sipo yapera usina mari zvinhu zvakaoma veduwe. Isusu chingwa tarisangana basa nacho because tatiri used kudya chikafu chekumusha saka taitongobika mutakura wedu wenyemba tomwa tea yedu nemalemon ndo zvataita saka we didn't even mind kuti hatisi kuwana chingwa taitongoziva kuti everyday tinorimwa tea nemutakura wenyemba ndo zvatairya ipapo that time panguva iyoyo ndo zvatairya. Zvadii pepe mai vangu akati ko teaching zvaramba here ndikati zvaramba. Mai vangu vakarwadziwa ndikati kutaura kwati kutoita ikokuku ndo kwandatobva mabhosi angu aya phone number dzavo mangwana ndikutoinda. Zvanzi wadi kumbodzokera kuya kwawakasiya maCV andivava waiti sekuru vakanga vatichi vakuguti yekerere havasati vafona here ndikati havana. Zvikanzi wadi kuvafonera ndokubva ndazovafonera mind you ndichibva ndakubva kuya ndakati kuna vaya vataiva navo taenda kunotsvaga kuya ndikati nani chakwanisi kufamba ndakunotsvaga kombi rekuti makumbo angu achagoni. Ndobva ndakwira chikombi changu ndakanochidzikira pamupedzanhamo ndadzikira pamupedzanhamo pepe ndobva ndachitora makombi angu anoenda kupi kuGranville. Ndobva ndafonera vaya vandaiti sakati makadiko sekuru
I think vanga vasitombori kuoffice vaya vakaenda kuchimanimani mazuva iwayo. There's a meeting yavanga vafambira sevanhu vekudistrict ndofunga. Saka vanga vasipo for like more than 2 weeks dzavanga vasingabatikiwo. Ndobva ndavati hai ndazowana basa ini. Zvanzowana basa kupi? Ndikati ndawana basa rekundotsvaira mumba kuSunningdale. Zvanzowana basa rekundotsvaira ndikati zvanzi akana zviti it's impossible. Usainda ndimirire izvo zviti kwaMutare mangwana ndendasvika muHarare. Usainda kubasa ikoko please ndapota. Kana zvichiita vaudze kuti ndichauya kana paweekend kana kuti ndichambofunga. Usainda kunoita musikana webasa iwe. Vakati mai varipi? Ndikati mai vari papa. Zvikanzi udzai mwana wayo asaenda kunoshanda basa remumba ndomutsvakira basa uchariwana. Ndagara paya moshe ndamuudza kuti basa ndariwana rechi rekundoshanda kumapasta ava vatonditi ndiwezotanga as soon as possible. Dai ndandiri nemabheki angu ndaitotanga nhasi. Moshe ndobva afara akati zvaita at least unounganidza mari yako uchishanda uri maid wozozviendesa kuchikoro. Ndo zvaingoda kuti Moshe ndiite chete bhozi nyaya yekuti tizokumbira mari papasina hakunawo zvataikwanisa kuita. Handiti vakati no muzukuru hudero. Ndobva vaita sei? Ndobva vanditi pane nzvimbo yandoziva kuti ichabuda. Nzvimbo iyi watambura zvisingamboiti pakasvika pakudauna uchata service kana basa chirega hudero ndochitanotaura navo kuti aiwa vakupenda kuti vaikuona uchiuya everyday uchiita sei uchinhankana uchiuya panapa uchitsvaka basa muchinaiwa nemvura. Saka ndikanovaudza kuti muzukuru wangu uya waidaiwo aiwa dai mamupawo basa rekuti zvokwadi izvozvo zvinhu zvamuomera. Hapana kuzombopita 3 days ndakabva ndadii ndobva watoti nzvimbo yaita. Uchitobva kumba ikoko usauya uchiti anzi anosana mapepa. Itouya wakasenga mabheke. Ndokutobva ndatora mabheke angu raiva I remember raiva monaki rababa wangu kare. What's funny is monaki iri ndere plastic. Did I know kuti ku abroad vanhu vanoshandisa maplastic akadero? I didn't know. Guys, let me tell you that papasina mabheke ekuti ndisenge hayo. Ndobva mama wati itotora bheke rababa wako renguva yarodziya tora iroro worongedza machira imomo netende waisa tende imomo woisa nechisleeping bag nejira machira aya anenge ane zvitambo anoita sekweka anodziya neata kuti nengwanyatsa kupuhwa emphasis yekuti mwanangu jira iri type iri unoita sei urinodziya zvisingamboiti ukanyatsa kurifuka. Saka unokurawo nementality yekuti this jira rodziya nyangwe risingadziyi unototi rejira. Ndobva ndati kana ndokutora machira iwayo ekaredu iwayo ane zvitambo ndokurongedza muzi monaki rangu rababa wangu riya. Baba wangu asipoka ndatora monaki ravo ndarongedza machira angu ndarongedza ndomunga ndaitongowa nehembe dzekwamupedza nhamo dzangu dzatatambotenga kare payapayaka ndarongedza mubheke muya uku kumaipasta nababa pasta uku vakamirira kuti musikana webasa wedu ari kuuya. Uku kuvari kuti sekuru vari kuti hakuna zvakadero hakuna unoenda mazichari aya hauindiko unoenda kupi? Unoenda kutembera teaching. Ndobva wanditi ndakuwana basa kupi? Kwabhora ndikuzivi. Ndobva wati mangwana makuseni itouya wakadi wakasenga mabheke ako zvese. Ndobva mama wandipa pramastove. Ndobva watoti pramastove tora pramastove because aiva nepramastove mbiri. Ndobva wati ndobva wanonditsvagira parafini pakati bata ichi mari changu anacho chishoma chiti ndokubva waita sei. Ndobva wanditi takunotenga parafini unonobika nei? Unobika bva wandipa chipoto. Moza isusu zvipoto zvataiva nazvo nekuti dzekare dzakanaka dzachifa dzese panguva yazvaya zvakanaka. Ndobva tasaiwa nepoto dziya dzekuti moziva dzekuti mapostori paanofamba muroad paper nemadhishi akaita mazenga ayaya nepoto idzodzo ndo poto dzatati nadzo. Ndobva watiti papoto ndo maseti achoni epoto dzachoni kutoti dzibve poto idzodzo ndindofanira kudzichinja nokuti panguva yachoni ndo effort yaikwanisa kunge iripo yekuti tikwanise kubika sadza. Vandipa zvipoto zviya mwana vakati unobikira muchipani ichi unobikira muchipoto ichi ndo zvaunoita. Grosa ndobva tamanya ndobva ndatenga matemba nezvimwe zvifulawa nemafuta ndobva tapangurirwa nayo ndeshuga ndobva ndobva vandiperekedza kupinda mutaundi. Ndasvika pepe nebheke rangu apa ndakana basa handina contract asi ndasvika pepe ndobva ndadi nezvibheke zvangu nezvisaga zvangu apa mangu dai imwe parafini yaitofamba ichiboma zvaiva nebasa nani asara basa nazvo izvo. Ndasvika pepe ndakuseka it's not even funny. Ndasvika pepe tiri kuda ziya mai mwana tasvika hanzi mauya tauya ndobva vaita sei
Hazvanzi yangu anga ndipo imwe mari ndikamti mari yangu ikwani kuti ndiende kuikira hazvanzi yangu bva ndiwedzera mari ndobva ndadi ndapinda mutauni ndaibva ndotopuwa puwa svika ndausana mapepa kubva saina nzvimbo yabva taitorya vakati zvino tichaiwana kudai chanzi nhema isaenda nemabheki ndasaina kudai ndobva vatonzi wakamboita mafingerprint une EC number kaiwe ndikati ndinayo zvikanzi EC number apa pandakazomboikanganwanga ndikairesva ndo time yandikaresha iyoyo ndobva ndanzi chikoro chacho ichi chinda ndokutonzi mabhazi anokwirwa zvikanzi rokwirwa kubva ndokutotora chikombi ndokutoenda kwabhura kuya kwandobva watondidirecta kusvika pabhura ndokuzotora ndokuinda kuchikoro kwacho ikoko ndomuindiro wandakaita ndainda kuchikoro uku manje ndokuisira ndakaihenga nyaya yangu then mangwana ndoita episode 2 yepachikoro apa ndopedzesa ndinenge ndakuzodzoka neimwe episode yeanother but isame district reanother school maybe saka ndichaisira yakahenga yanhasi ndadii pepe ndasvika pepe ndakasvika memwana vakagara vakadzi vanga varipo munoziva kumamisha kune vanonzi this is the lady anenge achinzi ndiye unorespectwa ndiye unotanga kutyiwa ndiye unofanira kuinda kwaari ameno zvazvingori so I discovered kuti zvikoro zvinji zvekumamisha ndo zvazviri set up dzacho it's normal ndo zvazviri ndasvika pepe ndatosvika ndahekera ndatodzikiswa pagedhi nani nechimota ndadzikiswa pagedhi nechimota ndatora hekera rangu ipapo I remember this is skate ndakati handidi ndoendaiti handidi kana kurasha that skate mai vangu vakatondotsvaga vakanondisondera ndokubva nema vakaitenga kumachaina kuya achangoya ndokubva vanditengera chisiketi ichocho ndoenda ndakapfeka ichiti waya totsvaira pasi ichiti waya ndachizvita nechibhodhitopu changu nemazibheki angu bheki rangu ndakariisa apa ndakarisenga kubva pagedhi pepe kuinda pavanga vari replastic kubva ndaenda ndikati makadii zvinyi vanga vari kutanga vasiri 3 because vaitamba ava mai ava nevamwe mai so nevamwe mai vaiva vari about 4 or 5 vakadzi vavavo vachitaura nyaya vachinakirwa memwana ndasvika paya ndatova kuti ndonzi ningi kanzi uri kudani ndikati ndaona basa pano zvikanzi watoya nemabheki ndikati ndanzi ndiwe nemabheki because basa racho ritoripo pano zvikanzi ngandati saka vanditi hanzi ndinotsvaga headmaster anonzi ningi vanenge vakakupa zita raheadmaster nefone number kuitira kuti ivo vakazoita any issue unoita sei vanopedzerana ivo ndasvika paya apa ndakasikazi kuti handina kutambuka 10 noti here ndakangosvika ndikati ame new teacher pano ndikati ndo zita racho ndanzi ava ndo headmaster vacho saka ndikumbira kubvunza kuti headmaster ndowana kupi kanzi headmaster vagari pano headmaster anogara kutaundi kumba kwavo hazvina kushata zvikanzi navo zvotoitaka madam panapa pana dzimba saka muita sei because mama ane mabheki hapana dzimba indoona hapana dzimba totarisa mudhadhadha wedzimba dzanziripo apa kunzi hapana dzimba ndakatanga kutasa rimwe zisabhabha ranga ripo ndokubva ndabva ndokuenda pasabhabha repiri ndobva ndabva ndoenda pasabhabha retatu ndobva ndabva ndoenda pasabhabha iri ndoreita kunge haunted place manje iri ndokubva vati madam zvatongokwanisa kuita you can sleep in the house Jesus imba iyoyo yaitoti kana ukatiita zvokutoseka unogona kutorumwa nechinyavada yanga ikangoita sekutoti inogona kungodonha anytime kungoti usingambofungiri imba iyoyo inogona kungotorwa futi kana ndaitarira kudaiwo ndo yanga imba iyoyo yanga ikashata imba iyoyo yanga inezi ndo yanga ine maasbestos ayanoti kakaka kana kuti ikangonzi nechitanda mbichana unotangungwa kutoti pane mabwe ari kubva pamusoro kana kuti pane mheni iri kurira ndo zvawaiwa mupfungwa mangu ndikati saka ndichaita sei totarisa hanhu ngiri pamusoro pepe pakazara zvitina ndo zvakanotsigira kuti mazenga aya ndokuda asawaranurwa kana kuti kuda hatisi kuti ndo zvanga zvakazi imba iyoyo inge ikatsigirwa nezvitina pamusoro maasbestos acho anga ari papapapo ndokuiswa zvitina nani stop pandatarisa mahwindo windo rimwe racho rainzi ndokunga kitchen ranga rakapwanyika guys ndakatanga kufunga kuti nei veduwe saka inini kana windo iri rakadai osoo ko ndikapindirwa usiku chii chaitika guys ndokuvata here mumedhemu zvanzi munotovata imba iyi ndo yanga ikanangana netoilet ndo futi yanga ikanangana nemazimiti angori like akangoita mozoma mazimiti anenge asina kutemwa ningosiiwa akadero nokuti pane vachingonzi haiwawo mabhazi apepe ndo zvandikuriva izvozvo ndadii pepe ndikati
Alright, no problem. Zvikanzi munongotoro, zvikanzi namamedhi maya munongotoro manewspaper mungovharawo ipapa kana mavhara ipapa munokwanisa kuvata kana kutora kana mune waya munokwanisa kutora waya. Mune waya? Ndabva kwaRharare izvozvi nhasi vedu ndinganzi ndine waya here zvokwadi ndobva newaya ndakaisenga waya iri mubheki. Anzi munokwanisa kutora waya kana matora waya munokwanisa kuita sei because panokwanisa kungovharika newaya futi. Ndokuti risavhurike hwindo remanheru. Zvikanzi but kana muchigona kunyatsotya munoenda munext one. The next one ndo yakanangana neveranda. Kana iriyo munenge mapinda ipapapo haiyo nehwindo racho ritori bhoo but kana mune maketeni here medhemu ndikati handina unonga kutonzi medhemu mune maketeni here medhemu ndikati handina maketeni. Zvikanzi mune manewspaper ndera handisandanawo. Zvikanzi munogona kungopiwawo manewspaper. Unobva kupi kumusha kwako? Ndobva kwagutu. Zvikanzi pane mumwe munhu uri panopawo kwagotso unogona kutaura naye pamwe anogona kupa manewspaper. Ring leader ndiyaitaura manje. Vamwe vese vanga vakanyarara kuti the ring leader was talking, she was speaking. Ndobva ndati alright. Saka inana kuziva kuti vakazosekei pandakazotanga kukwevana nebheke rangu. Bheke rangu replastic monaki riya. Rinorema plastic iroro. Guys, kandaenda kumbaka, I think I should do something yasoti nyatsoona kana kamonaki iroro. Ndakasazi kuti vanhu vanofamba nemamonaki eplastic. Vanhu vaya vakandiseka monaki iroro vakandisekera mahara. Kumamisha uku vakandisekera monaki iroro. Pandakazotokwirawo ndege ndakaona vanhu vangwani mamonaki eplastic. Saka ndikazozvifunga ndikati saka vanhu vakandiseka ndaenda kutimber teaching nemonaki rangu replastic vaiseke. Ndege wani vanhu vanokwira nemaplastic. Why? Tini uyo manje ndada kuzvifunga. Ndokubva ndapuwa maplastic ndokunonama. Plastic kunyanyere kudining uku raigona kungowabvurwa nemhepo mai mwana ungofamba pasina ekera. Ndobva mumedhe mai vati tinenge ndikuisire zviketeni. Ndobva vandisira zviketeni pepe. Kana zvina kushata. Ndikati kodhora cho rinokika. Zvikanzi no dhoa ndombofunga kuti rinokika kuti saka rinokika rinogona kunge uchovata rakatoshama kana tikasatoresva futi. Chovata dhora akashama. Sichibuda here vedu. Zvikanzi ndoma munokwanisa kuita sei kuvata imomo. Ndobva zvati munogona kungosenga zvamotoenda imomo. Mune pekubikira ndikati ndinapo ndava nemaprama stove. Veranda racho ranga isiri veranda. Pangosara chikona chakadaiwo so chesemende. Pamwe pese pangochi mavhu akutoti makutongora nemavhu. Ndopanga pari pamba pacho pandakapuwa two. Zvanzi amete munenge mune suburb renyu mune 2 rooms. Don't worry, 2 rooms dzakakurisa stereki. Moita zvamunoda nadzo. Handina kana kuvata first night. Handidi kureva nhema handakuvata. Ndaiti ndikada kudai usiku ndovhunduka. Ndikada kudai usiku ndovhunduka. Ini ndazivei kuti pakunoita around 7 ndakatozoguma ndajaira zvangu. Handiti ndosaka ndaita disclaimer pai kuti pandati mazizi it doesn't mean kuti ndaiuya inini ndichiroiwa kana kuti paiva nevaroi. No, I just think kuti mazizi aiuya aivinga muti waiva like padivi nemba papa nezimuti rakaita zimovha. Zimuti iri hakunanga nebasa naro rekuita sei rekuritema. Even nyoka chaidzo dzaitokwanisa kugara imomo because hakuna wanyanya kumenjena nokuti papa nengori neziimba angasinganyanyi kugara mateachers nezvirugu zvimwe zvazvingoripo. Saka hapana anga nebasa nezimuti iroro. Ndo maonero ndakaita. Saka mazizi aizouya ndopawaimahwa because anenge achivinga muti. Saka pakuvinga muti pepe mamwe acho ndofunga ndopa aizotamba achinda pamusoro neglected house iyaya because hakuna nyanya kugarapo. Ndo zvaiitika. Ndo imba yandakandopuhwa iyoyo. Vedu we handi kureverai nhema. Ndakatanga ngoti ndakatanga kutamere. Ndikati what? Nemwari first day rangu kuno ndovikwa nemazizi iri indaze handakuvata usiku hwese ndakagara uku. Manje problem yanga iri ndekuti bedroom yacho yainzi bedroom papasina door. The only door randaishandisa ndore kumain ukuku ndoranga ndinaro ndorandakatozotama kuti mesi yandingaita ndingatoita sei ndokutsvaga chihuri chekuti ndokwanisa kukiya nemukati chiloka. Ndozvandakaudza because ndandakurya yet uku kwacho kwainzi kudining kwacho nekukitchen dining kwacho windo ranga riko ranga rakatsemuka rasina kuripeiwa. Saka nyangwe chidai aida kuuya mazizi angopinda mukati memba futi
Nyangwe makuseni awegona kuti saka nezvipuka zvakapinda kana mazongororo waimaona because dho racho ranga rakangoitawo mazvake windo racho ranga rakatsemuka saka every time taichotsvara kana kuti zviruma saka that house yange isingori welcoming ameno zvainge ingori yanga iri a neglected house ndo zvavakaita vakaineglect ndo matakaenda tikanosvika tikanopira tikanzi ndo maitova tatemporary tichakabva munomu tikati ndoga here vedu we ndokubva ndavata ndichichema imi ndakavata ndichichema ndikureva nema ndakavata ndichichema usiku hwese kana kuvata ndakuvata ndabudero bva ndatotsvaga medhema iyoyo ndikaona kuti aiwa ininika handikureva nema ndoda kutsvaga mai vandikahwachitaura chikaranga vaya ndo vandakanotsvaga ndikati vamwe ava I cannot because ava ndakutovatya vandanga mheno zvavaingoitaita zuro vakazondiseka futi kudai tosekerero monakira kukasira vakata chipwe chavo vakabva pepepe ndikada kuzama kuvhunza vamwe vacho kuti nhai vedu ndoita sei mvura ndoiwana kupi vaingondipindura like kuti angwa vasingade kundipindura saka ndikati zinondoita sei ndobva ndanotsvaga medhemu vaya vaichitaura chikaranga vachindobva kwagutu ndobva kwaserima ndobva ndanovatsvaga nga medhemu mumba mangu mune mazizi medhemu mumba mangu mune mazizi ndikati mumba mangu mune mazizi muri kutyisa kuvata hakuna here imwe imba zvikanzi wotomboshingirira mwana mai vangu wotomboshingirira ivo vaiva neturu musikanzi wotomboshingirira kati but muri kutyisa medhemu ndikutya kurareni hakuna here imwe kwandopuwa zvikanzi kwakakwanisa kupuwa manje kwakabva kutoiswa mweti chaizvozvo saka hazviiti kumba kwezasi ukoko kune imba iriko ende kwaita nemagetsi saka dzimba dzose idzika dzine magetsi except that one house iyi ndo yanga isina magetsi ndo futi yanga ingori like a neglected house. I don't know why vakaineglect but dzimwe dzese dzanga dzakanaka ndikati medhemu zvikabva vatonga kutondisimbisa zvikanzi ini hona pano ndovata ndoga vanogara vasipo ticha vaifana kunge vachigara kunoko vari vanogara kwabhora kutaundi then ava mai ava imba ichiri kutovakwa but vanotogara vega muna hapana kana mawindo hapana kana door main door saka chitongoshingirira zvana basa uri munhu mukuru iwe don't worry ndokundisimbisa mai vaive ndo ndati alright ngati inogona kuri kutoilet ndoita sei zvikanzi usatombotya iwe ukangoita iyo pfungwa dzekutya unoita sei zvotokutyisa zveshuwa ndo zvavakandiita then vandatoti ko handikwanisi here kundogara pane imwe wani opposite house iyo that opposite house yanga yakanaka that was the most beautiful house pachikoro chese ichocho sikanzi yenge kavakwa ichinzi ndeya headmaster but zvaizvonzi angamboripo maheadmaster aivapo yakavakwa specifically for that inotori futi nematoilets mukati but hapana akakwanisa kupagara because munhu wese anoenda unogara ipapo anorohwa nezvinhu ini handisi ndaidiro vanhu vaidiro saka hanzi zvavakazoita vanhu mukomiti vakaichinja vakaita chigayo hapana anogara ipapo I don't know kuti yakazogarirwa here but makore andakapfuura ikokoko aitota kana kuti 5 years andakambodarika neikokoko imba iyi haina mvura yagarwa yakanaka imba yakanaka iyoyo yandora kuti ndongaindorokana ne10 rooms inside mukati nemainsuti nechii zvese but hapana nopagara yakatoiswa chigayo ndo zvavakakwanisa kuita vakati hapana anogara ipapo anoda kugara ipapo vamwe vacho previous one akashayika saka vazi kuti akashayika nekuda kuemba here kana kuti umwe akazouya akada kuti ndogara futi imomo ndobva arohwa ndobva afama ari pashe saka vachazi kuti imba iyi inofanira kupane zvainofanira kuitwa here or not saka ndo mithi yandainzwa chinzwa manje uri kumunyowani kutanga kuita tempera tichi kunzwa mithi iyi wanzwa mithi yakadero unoita sei unotyeka unotorya guys ndaiti ndikatanga kutasa pamba pepe manje ndeipaona everyday kuti hey emanakira akaita pambapa saka pambapa kutoshaya munhu anogarapo ngavungoti saka dai headmaster zvanga achigara munda ndakatiwana turi muzapa saka regai ndichigumira panapa ndochikondinya nekuzoti mangwana ndokondinya I hope mangwana ndokasira kudzoka because kwandandaenda nhasi vanditi ndidzoke futi mangwana zvangu zvareshwa ndazokumhanda kunzi Chaloni zita rangu ndikanzi Chaloni manzvera senemi yangu yanga ichiswa na SVIER vachipidigudza saka time yacho inge yapera saka ndodzokera mangwana saka I hope mangwana zvobudirira zvandoda kunoti ndiite zvachoni ndo zvandoda kuita because nhasi nandichita zvinhu zvakawandisa stereki saka ndatononoka kudzoka kana mutono handisati ndatomborekodha kaklipi kanhasi saka guys ndakuisira panapa mangwana ndochikondinya naticha this teacher chandosani chekuti agara ndakazozvizwa hangu leta
kuti ticha ava vaiva nemudzimai wavo vaigara vachirwa naye vachita sei, but futi munhu wanenge aida madhiresi. At the same time akauya akandinokera na2 am dzeusiku achiti muka ndikupe flower. Ticha iyeye ndikaimhangara nyaya iyoyo, vanhu vakaitsika-tsika. Saka ndichakuudzai kuti zvakafamba sei naticha yavo kuti kuda vakafunga kuti pamwe ndavafarira, I don't know kuti chichakaitika. Saka ndoya ndokuudzai mangwana. Then I think ndichabatanidza nekangu kamufesi kandakaposa ndadheita keikokoko, abva ndazosiyana nazvo. That's what happened. Mangwana. And futi I think chandaida kutomudi kana apa pada kutotashua. Maybe chandaida kudhetera this person is because aiuya kumamisha nechimwe. Ndo mazuva anga achipinda maIpsam aiti kana uya kumamisha aiuya nemota. Chinzi Ipsam iyo. And vaiti kana ufamba vachifamba vaisimudza dust kudai. Soti vachikaita like line kudaiwo ndozvavaiita. Ndozvazvitanga kutonzi vandatonzi nevangu medhim ndikanzi iwe sha fesi atori nebhobho mufesi vanhu vanonyengereka fesi ane bhegi unenge wapinda ini ndikati abo tindatopinda kuda ndingatobudawo mumazengi emaziziwa yaya. Mufesi haana kutombondinyenga because anenge akangodzwa namedhemu kuti bhebhiro shamwari nevangu medhemu ndakatoita zvokutomuudzwa nevamedhemu singamuzivi hanzi pane bhebhi panapa zvanzi ningi ndatova kumaklasi futi ndobva ndatoya ndokadamwa zvanzi kudiwa medhemu kanani zvikanzi kudiwa namedhemu akati ndobva ndaenda kwekwe vamwe ticha vangu varipo vakazoshaika zvavo ticha ivavo ngaripo zvikanzi iwe pane mufesi wangu ari kutsvaga ndikati mufesi wanyani vanzi ningi ndikati mufesi wacho ari kupi kamufesi acho akakati because manje zvavaida kuita vanhu ava kawa ndofunga vanga vapunzi iwo tokutongerawo chibhebhi iwo unoita sei wotengerawo madrinks kuda ndandotetwa iyayayani yazuro yabambo mudiki bambo inonzi bambo mukuru yekunzi tokutengera madrink todidididi ndikati kana first time payakauyayo ndikaramba ndikati handidi zvanzi itai vanhu ava kutenda kumagrosa ndikati handidi handimuzivi munhu wenyu akaita dzirava gezi chazokudzai kuti kusvika pakunyengererwa mai mwana zvava zvakaoma gaizi aya kumamisha kwakaoma gaizi ndo mistake yemufesi wandakaposa ndaita yeye ndikabva ndati fokobva ndasiyana nazvo but apa pakaipa ndakagona Elizabeth chimbomira kundibhiga handina kumbogona ndakazokabira Elizabeth ndakazokabira as time goes on manje ndakazokabira because aigara achiuya manje kusaidi ikoko aiuya almost every weekend and apa aiti akauya but this time dero manje ndairamba zvokuti munhu wanoti hanzi iweweka ndokuti aititi hanzi handi ndokuti titengerwe doro ndoti sikaiona ndipinde mumota mukuti iwewe unotengerwa doro not kuti ini ndibenefite maya ndo zvandairambira izvozvo manje izvozvo ndaizviramba I think ndo pataipesana that thing it never even stayed for a month guys. Ndakatokabira tikatoemboenda kumagrosa takatenderedzwa taizo but ndasingazoendi ndega taienda tiri mateachers vamwe vaida kungotoona kumagrosa vaida free transport tese taingozonzi shanda saka handifungi kuti ndingati ndakadana nemufesi uyu I don't think so. I think ndaingoita zvokungonzi ndiyewo wakewo uyo asi at the same time vanhu vese tinenge tingoteverana tirimo mumota memunhu iyeye handitozi kuti taiitei kuda taingova mapasenja mumota memunhu uyu guys bye guys regai ndimboti ndirekode kaklipi guys ndokuonai mangwana guys ndichikupesirai yefirst uyu yangu I think ndogona kuiconcluda mangwana then ndobva ipapo ndozopinda paepisode rimwe futi loka jena mbori handiti kuti vanhema it's bad kakunyebera vanhu because izvi ndo zvinosangana nevanhu zvechokwadi but tinenge tichipinda mumadhinayo tichinyeberana kuti hakuna guys sandaidza kuti I'm not perfect chandaingoramba manje ini ndechekuti munhu anondiudza kuti hanzi tinomwa doro ina hamisi kunomwa doro chisoka uzama kutaura kuti inini ndini pasipoti yako yekuti iwe ukwanisa kunotingirira ndairamba taingoenda tiri gunda musaira tongoekera mongoswa ngonzi
otenga memwana kumazi zvimwe zvimaplaces zvaingoenda but I think at that time maybe kuti ndasina basa nezvakawanda saka ndisina basa nezvakawanda pepeka handaisambozvihwisa ndaingosvika ndonogara pamatebhuri macheya tototi muri kurya mafrench chips here kana mukumwa coca-cola taimanyira coca-cola kana mumwa coca-cola wozi kumwa coca-cola tototi neniwo ndotoda totogara paya totanga kutorya tonzi mapenzi ari maguta here toti aiwa sari saka ava vamwe vacho macheya ndio aizoziva maplaces ndasikazivi kuti toda kuenda kwakati unokuzera ndoti handikuziva nzi handi ikoko but ndaizoti manjeka tazvitarira manje dzimwe place dzacho zvaizonzi handika guys I don't want to lie kune mamwe maplace not kuti kudzikisirwa but kuti chokwadi kune dzimwe nzvimbo dzekuti you also need to go and upgrade yourself because hakuchadi mazambia hakuchadiwo pleated siketi anenge aya akangomonera kana kuti siketi inenge ichifamba ichizeya hakudiwo kodawo pamwe wakanyatsa kurohwawo kana kabraids kako kana kawig kako kana kamakeup kako karibowo kalina kalipstick nice dress kana karipowo zvinongoluka ine sitaizobva nemasiripasi saka iwe uzitarira manje ndikati kana that place I remember ndakaramba kupinda ndikati tine masiripasi chichasa vanhu vanga varipo vachoni aiwa kana vanhu vanga varipo vanga vakachena it was a nice and fancy place that place handizi kuti inonzi chii but papakanaka ndochokwadi papakanaka paingotwa zvinhu zvingori fancy zvingori bhobho ndikaparamba kupapinda nditase chisiketi chandandakapfeka ndandakangopfekawo chisiketi ndotasa vanhu vanga varipo ndikati handipindipo apa I can't saka ndinokupesirai mangwana bye bye guys bye regani mborekodha maybe clip tozokubatai kuyoutube time damborekodha clip 1 kana 2 twemaskits angu vanoda nyaya like I think kuyoutube kumalive ndinowanza kuupdata either daily activities daily story times twangu maybe tumadrama twandienda sangana natwo ndo dzandoyanyoita kupi kuyoutube saka nhasi ndine drama randauda kutaura raitika nhasi kuyoutube navamwe mbuya vandaramba kubhadhara mari yavo vambuya vandigwadza singamboiti mbuya vetukutuku vandigwadzisa singamboiti nababa vetaxi ende nhasi ndanga ndichingofambana nambuya nanasekuru nharo dzavanga vachiita ichivaudza ndida kuenda kwakati vachita nharo vachiti hakusiriko tokusvika kuya kwese kwakavhagwa maimwana vazotanga kundichaja kwakundichaja mazwi mari ndikati no I cannot hapasi kokwadekira guys bye bye ndonoipezera kuyoutube nyaya yangu iyi bye bye ndokubatai guys bye